svondo rapfuura yakamhangarwa naMac Kefania vagere apa vachimhangarira Nelson Fatach vachiti Nelson Fatach akatora gadheni rangu. Inyaya yatakazoendera kuassessment. Ndinovinga kuti ndichapirwa kuna Murema. Kumbiro moti svitsirawo kudai. Patakasvika mumusha maNelson naMac takaongorora tikanzwa tikabvunzurudza. Nhau dzaitaurika hanzvadzi yavo ikuru yaitaura kuti gadheni nderaMac Kefania yakaripiwa naamai vabereki. Zvisinei Nelson ane shamwari dzake dzaimusapota dzichiti gadheni nderake. Tabvunzisisa tichienderera mberi takaona kuti Nelson akatengesa imwe portion yegadheni akatengesera vanhu tu vakati vakadzimba. Ndopatakazoti kana riro gadheni riri kunetsanwa zvadii kuti titi iwewe Nelson wochitora kuzasi kune dzimba dzawakatengesa sinzi uriwo wakatengesa mukoma wako Mac otora kumusoro kusina kutengeswa. Ndo zvatakataura tikawirirana ndofunga ndo zvatakazopedzisira tataura tikati mukoma Mac ndiye akushandisa kusina kuvaka. Uyu Nelson ana achida kurima akunobvisa vanhu vake vaakaisa padzimba dzakatengesa iye ndiye achazokurima sekushamisa sei. Kefania, ndizvo here zvakaitika izvi ishokana pane panopokana napo here pane zvakaitika? Kwete, handina pandinopokana napo. Ndinoona sekuti kuoneserana kana kuti munhu akanga atovaka ake mugadheni mangu anishuwa matongerwa zvakaitwa ndinozvitenda. Iwe Nelson, ndizvo here zvakaitika izvi zvapirwa mudare? Ndizvo here zvakaitika pakauyirwa mumusha muno? Ndokuona kwavakaita asi ndokuona kwavakaita. Mubvunzo wangu watudizve mati ndo zvakaitika here pavakauya. saka wapindura mubvunzo? Kwete mambo, chipindura mubvunzo wandakubvunza. zvavakaona ndizvozvo mambo. Zvokuti pandakatengesa pane dzimba dziripo. pawakatengesa iwe mugadheni umhandi saka makawirirana kakuti chidamburana iwewe wotora kwako kwawakatengesa uyu Kefania wotora usati kwatengesa. Hando zvamakawirirana pane dambudziko here? Nyatsodaira yava nonyatsodaira daira aitinzwe Hongu mambo, pane dambudziko here? pane chichiri kunetsa chichamuona ipapo. hapana mambo chiri kunetsa. Ko nhau yevanhu vaunonzi 48 vawakatengesera mumusha menyama yabva kupi nhau? Ndozvakatomona naMurape ndikona panditi Murape dzisekuru wangu dzisekuru wangu Murape vatakazobva takafamba navo takuratidza mafambiro takambovasirakudza pese muganhu wakapiwa amai venyu nana Murape vachitaridza kuti mama akapiwa kusvika pese kwawakazvoextenda uchiinda kwese kusaidi kunemba yako kusaidi rese rere yangu yakasirei kunemba yama yako muchidambidzwa kwamunekati kwatati ndokwamakapiwa amai vako. Saka iwewe unonzi une vanhu 48 wawakatengesera. Tikabvunza Mac ndikanzi Mac haana kana munhu 1 wakatengesa. Ndina vanhu 48. Iwe une vanhu vagari? Vanenge 5 6. Nelson ukada kunyepera dare Va48 aya. ndofunga takataura tichidzika paye tikati mazariro akaita nzvine nevanhu it's too much. Vanhu vese vari ikoko pera pakanyatsotaura kuti vanhu vese vari ikoko vese vakaiswa naNelson. Ameno aiwa ngenditsanangura. Pana mukoma vane imba iri panext ndo vane vanhu vese vakadzika kuzasi wozoti ava vari kwana amai zvisinei tingaswirei pane yadhi yavo. tingaswirei
rega ndingokuudza kuti ungangodako kutsanangurira dare uchitsvaga kuhwanda, asi humbo pachena hwevanhu vawakatengesera iyoyo, vanhu vacho vawakatengesera ka ndo vanongodanwa nemapurisa voenda obvunzurudzwa kunzi tipei mapepa enyaya yekutengesera ndiani, anobatwa nemhosva achisungwa ndiwewo. apa futi Wanzwa zvimwe zvinhu zvamunoita muupenyu izvi ijeni ramunenge makagara makachengeta muupenyu, moya kuno kudare makunyembedzera kuhwanda. Iyi nyaya yako iyi mhosva inokusungisa inokuendesa kujeri. apa pa futi Ndoda vanhu vako tu vakatengeserwa mugadheni wauye kuno muswemande meki panzvimbo pawakadamburirwa woona kuti wakachengetedza, ndotenda usazodzoka kudare zvakare wakundiudza kuti panhu paenda kaona pavako. ndakutonoita action izvozvo. Panhu ipapo ngapachengetedzwe, parege kuzowanikwa kuti chimwe chichaitwa ipapo. Ndatenda Zvirikuitika mumusha menyu muri kuzviona, nhaka yewana iri kuparara, nhaka yenyu iri kuparadzwa, mambo havazokwanisi kuuya vakabata bhurudoza vachiuya vachipaza dzimba idzodzo. Saka ngatichengetedzei panhu ipapo, tiwane zvatinoita pasati pawana mumwe munhu wekunze achauya achipatura. Mazvita ndapedza. Mukomana anokunyorerai pasi judgment iyoyo mugara nekopi yedu. Asi vanhu vaviri vandataura muswemande ngavauye pano. Yes.